vanhu vanopinda chechi kuJRM kwaApostle TF Chiwenga uye panapa timbotaurirana ndine nyaya yaApostle wenyu panapa akudenga kuchanotsva benzi wako pana so ini ndiri 1 gig ndinoremerwa ndangoona kuti handikwanise kuignore nyaya yakadai so iyi kana ndichinge ndasangana nayo ndichinge ndainzwa ichitaurwa kana uchinge watosvika panapa ni first time yako panonzi paCoolient ndo paCoolient TV pacho patinobata nyaya dzese without fear or favor right pamashure apapa pakataurwa nyaya dzekuroorana kwaApostle TF Chiwenga nemukadzi womunyowani pakazombobuda mazuva ekuti takatanga kutaura kuti vanhu ava varambana ende vanhu vakawanda vakauya vari army especially those guys from JRM nevamwe vanofarira Apostle TF Chiwenga be it on social media kana kuti paground whatever but vanhu vakauya neuwandu hwavo that was the issue handiti pavanhu kwakudaro zvikanzi muri kunyeba makazviona kupi sosi yacho ndiani takavaratidza kuti sosi nyaya iri kubva inongana ningi muri kunyeba now I'm back kunge musana since muridzi azoti akazvitaurira ega nyaya yapo yatoda kuti titaure nezvayo inyaya yekuti chii chakanyatsoitika ndozvinoda kunyatsonzwisiswa kuti zvii zvakanyatsoitika zvekumberi kuti tinozotaura ngatitaure kwakatangira chinhu chacho kwakaita kuti chinhu chisati chanomwachuka chii chakanyatsotora nzvimbo panapa pari kunzi pakaitwa unyengeri huri very legendary because pari kunzi anatezvara vanga vasingatombodiwo kuti apostoro wenyu atoroora mukadzi yei according to this Tawanda Takapfekeche ndo zvaari kutaura panapa right pari kunzi muna April 2023 amai Ereda Jeremiah vanoti vakavingwa naApostle Chiwenga vachiti vaende pabhuku remhandara vanovatsvakira musikana wekuroora ikoko. Amai Jeremiah nevamwe vakadzi vakaenda ndokutsvaga 5 vasikana ndokutanga kuratidza Apostle Chiwenga vachisarudza vasikana ava asi havana kugutsikana navo. Zvinonzi ndopakatsvagwa vamwe kusvika Apostle Chiwenga vagutsikana nepicture raVanessa mwana akataurwa naye akaramba. Akanga ari kuchikoro achiita zvedzidzo dzake dzepamusoro ari German kusvika ambouya kumusha vakagara naye pasi vakadzi ava kusvika azobvuma. Saka panapa chekutanga pakatomboitwa zvema-arranged marriages zvezvia zvekudhara kuti unotanga kutombosoftirwa mukadzi. Unozati vanhu vazhinji vanozvidaka zvaitika kare kazvaisekesa. Inini zvangu gara pasi takati vakomana kane matauriro anoita mufesi uyawo yaka uchinzwa achitaura zvese richizera rekunyengerwa munhu rekusoftirwa munhu nemasekera anototi vamwe vakadzungaira. Anyway, ngatisaipinde nemoyo ngatikutaurawo nyaya sezvairi. Panapa ari kunzi musikana akaitenga aitirawo zvelife yake achitodzidza uko ndobva atonzayoka panoona pane mufesi ari kukuda musikana ndokutomboramba kuti aiwa hazviite ndobva azogarwa naye pasi nechikwata chekuchechi. Madzimai akati ngatigare pasi nemwanasikana uyu titaure naye. Iyo mushure mekubvuma zvinonzi Tarend akazokumbira kuna namai Jeremiah nevamwe vakadzi kuti nditarisire musikana uyu kuti imhandara here. Ndobva vakadzi vatarisa vakati hongu tamuona iri mhandara. VaChiwenga vanonzi vakaronga dhiri havana kuda kuti vabereki vemusikana uyu vazive kuti Chiwenga ndiye ari kudanana nemwana wavo nekuti vaive vabereki ava vakazviziva havaimbobvuma kuti mwana wavo aroorwe neni. So mushure mekutariswa kumhandara zvinonzi Apostle Chiwenga vakatuma vanhu kuvabereki vemusikana uyu kunoti vaikumbira kuroora asi pakashandiswa mukomana anonzi Philip uyo ari kuDubai ndiye akaenda nezita rekunzi aida kuroora Vanessa kumwedzi waApril 2023. Baba Vanessa vanonzi vakaramba. Saka baba wacho anga asingatodiwo zvekuti mwana wacho atoroorwawo futi. Uri kuona this time toguta muguta nyaya pano. And iyo nyaya yemhandara because inini apa kuona nyaya yese mataurirwo iri kuitwa pakazonzi akaroorana 4 days 3 days 4 days vangogara vese 3-4 days ndobva atodzinga musikana kuti ibva panapa. Vamwe vari kuranzayo akaona musikana isiri mhandara but musikana ari kunzi akatariswa ikaonekwa iri mhandara. To be very honest with you, inini zvangu nekuziva kwandinoita zvinhu zviya zviya as long as munhu wacho achingobva kuZimbabwe zvekutarisa umhandara zviya zviya andori ma1 inogona kunge pane umwe umhandara hwekudzora so ene munobvunza namai vechikuru kune vamwe ndoziva kuti vanhu magenerations ako izve so you might not understand kuti zvinofamba sei. Kumhandara unokwanisa kutodzoswa futi wozonoona kuti uyu mhandara umhandara mubikirwa
I think kana iri nyaya kunzi kana ari kunzi seruma yakubuda kuti akazoona mukadzi isiri mhandara saka ndosaka akamudzosa kana kuti aiwa akaona iri mhandara ndobva zvazodii ameno mberi ikoko anogona akaona iri mhandara fake because mhandara fake ikatariswa inotoonekwa iri iyo chaiyo chaiyo nevanotarisa because pane pasina but maresults echokwadi anoonekwa musi wamunotanga kuita zvinhu zvacho panobuda ropa but kana iri mhandara fake hakuna ropa rinobuda but handisi kukudzidzisa dzimwe nguva namadhemonyo anobuda ropa kunowa neropa shoma usazonditi iwo pane waura kuti tanga kutotangisa zvinhu kana kuti wakavharwa ikoko unenge wakatongoita se wakavharwa. Zuva rakasvika ravakazobvuma uye pakarongwa 16 December 2023 mukomana uya Bethlehem Philip akanzi ndiye mukwasha abva Dubai akanzi ndiwe wataisa ipapo vatezvara havafaniri kuziva kuti mukadzi ndewangu. Vakwasha vakaenda vakanobvisa rora vakapedza zvinonzi Pastor Baloyi ndivo vakazoti tine urombo mukwasha wenyu haasi wamakaona mukwasha wenyu nditarendi izvo zvinonzi zvakashamisa baba namai Vanessa asi chekuita vakange vasina vakapopota zvavo vachiti mwana wangu azviisirei mukanwa meshumba zvakadaro zvakakwanisa kutaurwa naPastor Baloyi avo vanoti vakazobvisa mari inokwana kuita $900 kwana tezvara vatarendi vachiti tine urombo nezvakaitika neunyengeri hwaApostle Chiwenga hwavakaita pakamboita kusawirirana pakati pemhuri mbiri idzi. Saka muchiona munhu akaroorwa musi wa16 asi akazoenda musi wa26 kuna Chiwenga panga paine kusawirirana pakuti after Brethren Philip apedza kuroora zvakazonzi haasiri mukwasha wenyu ndiApostle Chiwenga. Apostle Chiwenga vakazogara naVanessa kwenguva yakareba kubva December 2023 kusvika May 2024 izvo zvisiri kuzikanwa nevakawanda. Disclaimer, mashoko awa ari kubva kuna mai Jeremiah avo vanoti vaivapo kubva pakunyengwa kwemusikana nekuongororwa umhandara uye pamaroro emwanasikana uye ndakazokwanisa kutaura naBrethren Philip uyo ari kuDubai achireurura kuti ndakashandiswa naChiwenga kunoita unyengeri semurume waVanessa pamberi pababa namai vake semukwasha avo asi ndichiziva kuti munhu waMwari kuseri Philip ari kuti dai baba namai vaVanessa vamuregerera pane zvinhu izvi zvakaita. Saka nyaya ingoripo ndeyekuti murume ari kunzi mana ndotanga neipa ngatingodai so munhu saka takatora munhu isiri mhandara handiti akatora munhu isiri mhandara ndobva anobvisa umhandara hwacho ndobva azoramba iye ozotanga kufamba achiparidza kuti vanhu musarore munhu asiri mhandara. Saka utoti munhu oraiti hatina patiri kuona kuti mukadzi ari kunzi akaita upombwe hapana chaupombwe because normally ameno handitozive zvangu because nyaya dzacho inina nharo dzemubhaibheri handitombodzidi munhu wese andata nharo neni ngatingoitirana dziri paground zvatinounderstand izvozvo but inini maziro angu kana kuti my understanding zvandinoona even nezvinotaurwa mubhaibheri panonzi aiwa mukadzi chinhu chaanofanira kungorambirwa upombwe chete cheupombwe ndohure handiti kuhula kwabata mukadzi ane chikomba yes ndozvanokwanisa kuti kumurambira. Izvi zvimwe zvandichaziva kuti marevelations api kana kuti iskiri ripi rinenge richiitika izvi vanhu vemachechi munokwanisa kuti explainera because hatingazokuzivire zvese isi toziva zvimwe normally totonyaoziva zvimwewo zvinyaya izvi kwete izvi zvekuzonzi ipapo panofamba sei but pari kundivhiringidza manje kuti because ukada uzotarisa zvesoka ukanzonzwa mharidzo dzavo dzaoneka kuparidza vanotaura kuti munhu acharoora mukadzi yeye achange akatukwa achange ari cased ndopakuti vhiringidza manje kuti munhu anozova cased papi futi nekuti imi matadza kuerera paitika mamisunderstanding chete because mukadzi iye ari kuti ndiye akatodzinga mukadzi asiri yakatiza. Saka ameno panoda kuti mungoti jekeserwawo kune vanonyatsonzwisa but ndo nyaya yacho iri pana part 1 ende nyaya dzacho dziri kuuya dzakawandisa tichaona kuti kana part 2 yacho yauya tozoonesana because munhu wacho ari kuti achirudunura mafaira achiexplain achitaura zvinhu zvacho zviri kunzi zvakanyatsotora nzvimbo. Chekutanga ndotamboperera ipapapa mukadzi akaitawo kunyengerwa ndobva azoita zvekunotarisirwa umhandara hwacho
nevamwewo ndonya iripo akwana kanziwo manditsvagirei musikana ndoda mandara kaini utsvagirwa mandara dzacho wovhura mandara yacho wobva waisiya even mareasons acho but ndiri kunzwa umwe ari kutanzaiwa musikana wacho anga ari muc10 akaplandwa mulife the way iri kutaura izvozvo c10 zvona ichazvioni hangu honestly speaking cause makaenda kunotsvagirana musikana mega kana ari alright let's pretend kana ari musikana ari chinzi ari muCIO kwacho handidi munhu anofanira kublamwa ndiwo kamapasta acho aya vekuchechi vekumutsvagira musikana I think so nindomanoonera ndakutozvita ngawe ndo vakufanira kutoblamwa panyaya iyoyi yese because otherwise ndo vangatenge vatoti maCIO vacho vaibva vatoplanda munhu wacho umwe wavo vanenge vachizivana mugroup mavo ndo maonero angu andozvita kuti kuti munhu nezera rera ndakatombozvitaura ndikati kana ichiri mandara iri virgin yakakomba zvakandinetsa kana kati ameno unozonzi unoda nyaya dzevanhu stereki ameno saka unozonzi hazvichatimekere sense kuti muCIO ari virgin vanhu vanogara nemavirgin anyway it's a topic for another day tinozotaura nezvayo mungati for now mukwanisa kundudza zvamukufunga in the comment section so but ndisati ndadisappear panapa ndakugara ndangozivisa vanhu kana uri muSouth Africa uchido registerwa company obvovhurwa FNB business account usina work permit kana study permit zvinhu izvozvo zvaaeasy zvinoitwa nemunhu anonzi Owen we-education research. Contact him on the numbers that are showing on the screen. Mbate hapachatombodiwe kuti uswere uchinetsekana permit hauna but passport unayo saka unokwanisa kungovhurwa zvako wega wototanga kuita life yako wototanga kutonakirwa nelife yako uri kwauri ikokoko. Garai mabata Owen izve so number ndakuisirai pascreen.